Masquera say Umure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secret. Kana karike kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoga subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Umure Zimbabwe, takigira nyaya buritswa na the Citizens Coalition for Change legislator Zvakataurwa NaHwende ababuda vachitaura vachiti ma-citizens ngaakangamwe nyaya intervention the Southern African Development Community muma-elections akaitwa mgora 2023 nyaya yabuda ichicontradicta zvakataurwa the former Citizens Coalition for Change leader Nelson Chamisa vakabuda vachitaura vachiti vari kupa pressure ku SADC kuti ibatsire nyika pakuadresa ma-elections akaitwa last year muZimbabwe. Ayo akabuda achinzi the regional blocks observer mission akabirirwa muZimbabwe achinzi anga asiri free and fair. In a recent statement vachamisa vakabuda chitaura vachiti vakanyora tsamba ku SADC kuti wanikwe ichipindira pa political crisis yaitika muno muZimbabwe mushure mekunge pakaitwa ma-elections ayo akapa president Emerson Mnangagwa another 5-year mandate. Vakabuda vachitaura ivo vachiti they are waiting for response SADC. Chitaura vachiti vakanyora a follow up later muna April chinzi but SADC aisati reply vakataura vachiti it's not over until zvaita. So Zvakataurwa NaHwende vakabuda vachitaura pa X vachitaura vachiti hapana intervention ichaitwa neSADC vachitaura vachiti this matter is now a closed chapter since my elections zvakatopera. Vakabuda vachitaura vachiti we met the executive secretary of SADC. We went to meet the executive secretary in Botswana during the same meeting. I then raised the issue of Zimbabwe to say we are waiting for you in Zimbabwe because we think, according to your report, the elections were a shame. It was rigged and you need to come and help the country to resolve that issue. And they all laughed, including the executive secretary. So vachiti vakaenda kuBotswana during a meeting with the executive secretary since vachinzi vakuru veSADC vakaseka about this issue mushure mekunge vaHwende varaisa this issue kuti SADC yanga yakamirirwa muZimbabwe. Vakaendera mberi vachiti a whole country cannot wait for a SADC that is not coming. They said that the case is closed and we are not coming to Zimbabwe. At that time they were claiming they had not received a letter, and I knew Advocate Chamisa had written them a letter, but this is the contempt these bodies have for opposition politics. Those vakataura chinzi kunyangwe vachamisa vari kuti vakaendesa tsamba and zveshuwa vakanyora tsamba anzi the SADC executive secretary vakabuda vachiti hapana tsamba yavakareceiva up to now muZimbabwe. Chinzi vakaenderera mberi vachiti there is no SADC that is going to come. I'm willing to put my head on the chopping block if you ever see SADC can force an election in Zimbabwe, I will resign as a politician. Ndozvo vakabuda vachitaura muZimbabwe. Ndofunga SADC kubvira payakadeliver its final report on Zimbabwe's election, the regional body yakanyarara hapana zvaiti yakomenta on politics dzemuno muZimbabwe. Kutaura kwatiri kuita SADC iri kuprepare for its 44th Head of State Summit iyo ichahostwa neZimbabwe muna August, apo President Emerson Mnangagwa pawachawanikwa vachiassume the chairmanship of the regional bloc. VaHwende vakabuda vachitaura vachiti the country yakufanira kupa government pressure in order for it to implement political and electoral reforms munyika muZimbabwe sezvakataurwa nema-observers SADC muZimbabwe. Vakabuda vachiti SADC spoke very well. Their report is very clear that the elections did not meet the expected standards that are expected. That to me is as far as what SADC can do. It is now up to Zimbabweans to organize ourselves and enforce that resolution from SADC. SADC has no history for ever ordering fresh elections anywhere else. It will have to start in Zimbabwe, but the preparations that they are doing to install Mr. Mnangagwa to be the chairperson of SADC clearly shows
shows you that there is no appetite in SADC to go beyond their report. To them, their work is done. The biggest challenge we have is we are afraid of organizing ourselves and demanding our own rights that are enshrined in the Constitution. That is why everyone is hiding behind SADC. There is no SADC that is going to come. I'm willing to put my head on the chopping block. If you ever see SADC can force an election in Zimbabwe, I will resign as a politician. Zvakataurwa Zvakataurwa NaHwende kutaura kwatiri kuita vachamisa vakataura varikutaura vachiti vakamirira SADC kuti iwanike ichipindira ma-elections muno muZimbabwe. Vachitaura vachiti vakanyora kuSADC vakanzi tsamba yavo ichawanikwa ichienda kuebhodhi rinokodzera rinoona nezvenyaya iyoyo muri Zimbabwe. Zvakare machurches ari kutaura yachiti they are preparing to protest kuti SADC ipindire munyaya yema-elections akaitwa muno muZimbabwe. Tisingazive kuti ichabudirira here kana kuti nyaya iyoyi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yabudidzwa naCharlton Mwende iyi mucomment section. Taura kwatiri kuita vachamisa hanzi navachamisa ati kuzomirira 2028 hanzi nyaya iyi iri kusolvwa before my-elections at 2028. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Vamwe vakabuda vachitaura the biggest mistake yakaitwa naNelson Chamisa ndeyekusiya bato reCitizens Coalition for Change. Zvikanzi ndo mistake yavakaita. Zvichinzi even SADC kada kupindira hazvibude hazvishande muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Panguva yese takataura neSADC, tikutaura nemachechi, tikutaura nematrade unions, tikutaura nemapato ematongerwo enyika akasiyana siyana neemabhizinesi, madzimai, vatungamiriri vemunharaunda dzakasiyana siyana, madzishe nemadzimambo, kuti tionesane kuti nyika ingagadzirwa sei uye tingafambisa nyika yedu zvakaita sei. Chokwadi ndechekuti saro dzedu hadzina kubuda zvakanaka. Takanyorera SADC vakatipindura vakati nyaya yedu vana iri mugango iri mudariro, asi tikuona kuti nguva yekuramba ichifamba. Chatakatarisana nacho ndechekuti toda kuti nyaya iyi igadzirwe nekukurumidza nechimbi chimbi. Vamwe vanogona kuti takumirira here 2028 bodo 2028 hakuna. Hatisi kuzoita zvedzimwe sarudzo tisina kunge tagadzirisa sarudzo dzakapfuura. Unoziva kuti pose harwirwi chipiri panoita dambudziko. 2018 akauya, 2023 taona wadzokazve maitiro ake. Zvinotoda kudzidzisana kuti hazvinzarwo nyika inofanira kufamba nesarudzo dzepachena. Hatingaiti chiseko chepasi rose nematambudziko atinawo. Saka ndanichiudza nyika kuudza nyika kuti panyaya yekuSADC tanoedza kuti vachitipa kuti vanozviona sei sezvo takavanyora